tasvika pamba mbuya mabhiza vari vanogara muvillage yaGwenhere inova futizve anda Davira. Ende vandinavo ava ndiTonius Gwenhere, ndiye umwe wevakuru vari muno. Ndingangoti izvezvi zvakarepresenta the Sabhuku Davira anova futizve wepaGwenhere. Ava ndinavo ndi mbuya mabhiza, ndimwe vane dambudziko ratiri kuona pazuva ranhasi rechiitiko chavachatitaurira ivo kuti zvii zvingadai zvakatora nzvimbo. Ndosiya kwamuri mbuya, taurirai vari kutora. Ndizovo imba yakatsvaira asi kuti ini nokukwegura kwangu handichakwanisi kuti ndizviite izvi. Ndandichikumbiravo vana vangu kuti amandivakirawo. Tarisai zero randavari kuti ndipinde mugomba kana kuti ndiite chipi, handichagoni. Handichagoni zvachose. Chii chakanyatsokuitika mbuya, kuitira kuti ruzhinji rweZimbabwe rungadai rwakateerera panguva ino, kuti chii chakanyatsokutora nzvimbo kuitira kuti muzosangana nedambudziko rakadai? Chakaitisa dambudziko ireri mukwasha wakanyenga mwana wangu. Anyenga mwana wangu vakatanga kugwa joni, vakadzurana mavhudzi. Mwana akagwadziwa, achizoti azvanzi yafa ndokuuya kurufu. Iye akati ndiri kutevera ndozokuurayirira kumusha. Akatevera akawanikwa isu tiri kurufu, akafana kugara mukati momusha uno. Saka chii chakazoitika? Chakazoitika ndichokuti tasvika tichibva iko, Sabhuku wedu Nyambirayo wakaudziwa navarume vangu kuti kuno munhu wakati kana asvika mutibetserevo, mumubate mugomubvunza kuti zvinofamba sei. Havana kuuya vaSabhuku kuti vabate, handisivi kuti ipapo zvakafamba sei. So munhukadzi handinazvo ndingaita nangu akauya pana akagara, ndingaronga ipo.